This is VP Constantino Chiwenga. Zvinoratidza kuti VP Constantino Chiwenga aiwa panguva inoi ndo vakabata mwoyo yevanhu, ndo vari kudiwa nevanhu. Sezvamuri kuona yesterday the Heroes Acre, panapa toona VP Constantino Chiwenga vanosimudzira masupporters maoko. Aiwa, ruzhinji rwese rubva rafara. Asati apena mashoko anodanyorwa panguva inoi, tinobva subscribe like on the bell icon. Tichipinda pahedho yachabata Lawrence ndiye anouya panguva inoi anyora achiti General Chiwenga leaving the shrine today, a true unifier and beloved son of the nation. His firm stance against corruption and economic inequality has won the people's trust. To many, he is the hope to lead the nation forward after President mnangagwa, a better Zimbabwe for all, us all. Ndo mashoko anobuda anyogwa panapa na Chabata Lawrence anouya achitaura mashoko achiti aiwa VP Constantino Chiwenga vava kubva pa the national shrine pa the Heroes Acre vanoratidza kuti vanhu vakauya vakamucherisha, vakauya vakamuridzirira mheterwa pamwe chete nekumupururudza. Zvinoratidza kuti VP panguva inoi mashoko avari kuita nemamobilizations avari kuita extopa corruption anoratidza kuti ari kudikanwa nemunhu wese, ari kudikanwa nemwana wese weZimbabwe. Zvinoratidza kuti ndiye akataura mwoyo yevanhu panguva inoi, ndiye ari kupisa. Panapa zvakaonekwa even nemutungamiri wenyika akabva ajoina the slogan yekuti pasine zvigananda. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Enda comment section medu